Kuromba kwangu kuMozambique ndakapinda muguva remutorwa nekuda pfuma. Inzwai nyaya yangu. Ndiri musikana nemakore 28 ekuberekwa. Ndinogara kuHighlands muguta reHarare. Handina mwana kana murume. Handina kumbobvira ndakaroorwa mupenyu wangu. Chakanditadzisa kuroorwa anti inyaya yemhiko dzandakapiwa kwandakaenda kunoromba. Nyaya yangu zvizere yakamira yakadai. Ndakakura ndichigara kumusha kuMount Darwin namai nababa vangu, asi upenyu hwacho hwainge hwakangooma. Munongoziva upenyu hwekumusha. Saka ndava form 2 ndainge ndava kushayirwa mari yekuti ndiendere mberi nechikoro. Ndakabva ndatorwa nagogo vangu, mukadzi wasekuru, hanzvadzi yamai, vanogara kuMbare, vanoita zvekutengesa mabhera nehembe nebhutsu. Ndivo vakatanga kundiendesa kuchikoro. Ndainge ndava kugara nagogo nasekuru. Saka ndainge ndava kuti maweekends ndaipota ndichienda kunovabatsira basa kuTebvu kwavo kuMupedzanamo, zvekuti ndakatozoguma ndatova used nebasa rekutengesa bhero. Saka pandakazopedza chikoro hazvina kuzombondinetsa. Gogo vangu vakabva vandipinza basa. Ndakatanga kuvashandira vachindibhadhara. Iniwo semunhu ainge achiziva nhama yake, ndainge ndava kutosevha mari yangu yandaipiwa yepay. Nekuti ndainge ndakazviudza kuti ndichazoda kuitawo business remabhero ndikwanise kuchengeta vabereki vangu. Saka ndainge ndine shungu nekuti ndainge ndisingadi zvekudzokera kumusha kunhamo yandakakura nayo. Saka target yangu mulife vatete yaingova yekupfuma chete. Saka pandainge ndichishandira gogo vangu ndakatozokuirana nemwe mukadzi uyu ndichamuti Mai Muku, but not her real name. Mai Muku ndakatanga kuirana nawo nekuti ndaishandira padhuze nawo. Tebvu yavo yainge iri padhuze neyagogo vangu. Mai Muku mukadzi aiva ane mari. Vakanga vane life kavo kanoyamurika, especially kana wakanga usingazivi secret yavo. Zvekuti pandakatanga kuvasiva ndaigara ndichichiva life yavo nekuti vainge vasiri muklasi yevanhu vanotambura. Saka pandakaona kuti mai ava vainge vachindifarira neniwo ndakatanga kuvafarira, zvekuti ndakaguma ndava kuvaudza mamwe emasekret angu nezvose zvandaironga. Asi vairatidza kuti vainge vasina godo nene nekuti vakatondibatsira nemari kuti ndizotangawo business rangu rebhero. Saka pandakaona kuti mari yandaida yakwana, ndakabva ndatosiya kushandira gogo, but ndanga ndisisashandire kuMbare. Ndainge ndava kukopa kabana. But chaindinetsa, Mai Muku vaipota vachiuya kubasa kwangu once or twice per week. Asi chaindishambisa, pose pavauya pabasa pangu zuva iroro ndaita mari yekurevesa. Saka zvakabva zvandipa shungu yekuda kunyazoziva nezvaMai Muku, zvekuti ndakazovavhakachira kumba kwavo kuAvondale. Saka pandakasvika pamba paMai Muku ndakavhunduka nekuda kwezvandakaona kuti munhukadzi anoita imba yakanaka kudai asina murume. Ndakazongozvibata hangu semenzi, asi ruchive rwainge rwatondibata ndainge ndava kutoimagina iri imba yangu. Saka Mai Muku vakazonditi everything is possible kana uchinge uine hana yakasimba chete. Unokwanisa kuzogara imba yakadarika yangu kana uri munhu ane hana. Ndakatoshiya kuti Mai Muku vaida kusamakore vei. Kana vachiti kuti uite mari unofanira kunge uine hana yakasimba. Ndipo pandakabva ndabvunza kuti kusimba hana sei. Vakabva vati every successful person ane secret yake. Kuita mari kune secret iripo. Saka ndoda kuudza secret yangu. Vakabva vanditi ndina sekuru vakanondibatsira, asi sekuru ava vanowanikwa kuMozambique kana uchida ndokuperekedza. Ndisati ndapindura vakabva vapfuurira mberi vachiti kuti ndive nezvose zvandinazvo, sekuru ivava ndivo vakandibatsira. Semunhu aida mari plus ruchiva ndainge ndatononokerwa nekuenda kunoona sekuru ava. Saka Mai Muku vakabva vanditi vanoda kundiperekedza, asi vainge vakandikomekedzera kuti ndofanira kunge ndine hana yakasimba. Saka takazoronga zuva naMai Muku rekuenda kuMozambique kunoona sekuru ava. Maiva muna 2019 pandakaita zvinhu izvi. Saka ndakazobuda naMai Muku tikaenda kuMoza, asi kubuda kwandakaita ndakanyepera gogo kuti ndiri kunotora mabhero ndoga. Tasvika kuMozambique, it was my first time yangu kupinda Moza. Patakaburuka basi takazofamba rwendo netsoka nekuti kwataienda takashaya transport kwainge kwanaya. Saka mamotorbike ainge asingakwanisi kuenda ikoko nekuti kunenge kuchitsvedza. Saka takafamba 7 kilometers netsoka kuenda kumba kwasekuru ava. Takaenda kunonzi kuNampula, ndiko kwainge kuchigara sekuru ava. Saka takasvika pambapa ndini ndakatanga kupinda mumatare. Ndainge ndiri ndoga. Ndakazonotora decision yekuromba ndiri ndoga. Vakanditi inini ndinorombesa zvichienderana neropa rako kuti rinoda zvipi. Saka unofanira kupinda mucoffin toenda kumakuva. Saka unofanira kupinda mucoffin toenda kumakuva. Paunobuda uchaita mari usingaperi. Handizi kuti zvivindi zvakabva nekopi, handina chandakaramba. Saka kwakauya coffin hombe rainge riri black. Ndakapinda mucoffin home ndakaputirwa nejira rewhite.
zviya zvinoita munhu anenge afa. Ndakatakurwa ndikaenda kumakuva. Ndiri mukati ndakatanga kuona mavhizheni, asi chakandishamisa pavhizheni iyi, ndakaenda kumusha kwedu ndikasvika ndikaruma mai vangu pahuro, ndikatanga kumwa ropa ravo. Mai vangu vakabva vatodonha kuratidza kuti vainge vasisina ropa, ndokubva vafira ipapo. Azobuda mukofini umu, ndakatemerwa nyora muviri wangu wose, asi kana ndichifamba masikati nyora idzi hadzioneke, dzinoonekwa manheru chete kana ndichinge ndava kunorara. Saka ndapedza ndakabva ndapiwa mhiko dzekuti handifaniri kuroorwa kana kuita mwana wangu muupenyu. Pandakapiwa mhiko idzi ndaitoona sezvisina basa nekuti ndainge ndichiri mudiki. Saka pandakazodzoka kuZimbabwe ndakasvika ndichiudzwa nezverufu rwamai vangu, asi handina kuvhunduka nekuti ndaitoziva sekireti yose kuti ndini ndakauraya mai vangu. Ndiko kuromba kwandakaita, mabhizinesi angu ari kufaya, mhiko dzangu ndiri kutevedzera, mari ndava nayo isina zera nene, asi handina mufaro nekuti ndakaurayisa vanhu vakawanda pari zvino. Nekuti zvinoitika pandiri, mukomana wese wandadana naye haararambe, anofa akangoita bonde nene. Saka semunhu wenyama ndava kunyatsoona kuti life haisi normal, nekuti munhu anodawo mwana, kunyange wekumitiswa zvake, kunyange usinako murume, mwana anongodiwa. Asi kuti ndiche mwana hazviite, nekuti ndakanzi nasekuru ngoita mwana uri kubva wafa. Saka ndangova munhu ava kugara nestress, asi mukandiona munogona kuemura life yangu. But matambudziko ega ega handina mufaro muupenyu hwangu. Everyday manheru ndinoita bonde nezvinhu zvandisingatooni. Saka chikumbiro changu hati ndechekuti kana muchinge mava kuposta nyaya yangu mundizivise. Zvimwe ndingawana rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Rubatsiro rwandiri kuda, ndiri kutsvaga muprofita anokwanisa kundibatsira. Zviri nani ndisare hangu ndisina mari pane kuti ndipote ndichivata nezvinhu zvandisingaoni usiku. Saka kana pane vanoziva kwandinokwanisa kubatsira, please munoisa mucomment section zvekuti ndichidzokera kwasekuru vakandiromesa handikwanisi, nekuti vanogona kundiwedzera zvimwe kana kuzoguma ndatova nezvidhoma. Mamukasei mhuri yeZimbabwe, yellow guys. I hope munofara kwamuri, ndio nyaya yatawana muzore nhasi. I hope you are having a wonderful Sunday kwamuri ikoko. Nyaya dzinotyisa kuemura life, ngatiregei kuemura vanhu vatinenge tisingazivi nekuzochiva, nekuti unogumisira wapinda muna taisireva apa unenge uri mwana mudiki uchizviita izvi. Paunozokura wozoona kuti ndakaita a wrong mistake. Hanzi what I wanted 20 is not what I wanted 30. So whatever decision that you are making today, make sure kuti 10 years later inenge ichiri still a good decision. Kwanzi handi mangozvinzirawo moga kuti kana muchiziva kwawangabatsirwa, nekuti she's willing kunodzosera zvinhu zvake otangidza panyuwa, nekuti haungavika upenyu hwekuti hauiti kana mwana kana murume. Saka mari yacho unenge uchitei nayo. Shoko raMwari rinotaura kakuti tichadya zveziya. Sei isusu takuda zvinhu zviri easy? Ngatidzidzei kushanda, tizvishandire. Mwari anotikombora kwekupedzisira. Ngatidzidzei kushanda. Can we just work hard? Tisaita easy way out because zvinotinetsa. Michisiyewo macomments ka mubve maindira mberi neSunday yenyu, Sunday yakanaka, tatenda chaizvo.